ndizimshakabvu padrill kuita marubvu bvu musandibuke chingonditamba senhabvu karati ndingabve mbabvu zvangu kereke yabvisa shangu apa ndandaronga bhangu kweta naritsi musoro bhangu paninoti pangu kwete ya 10 chamatama taura dama taura zvekumama netumateresana tatilisha sevekti vaitorarama nekublackmaila vanhu but apa makatibatira basa pepe vaiziya vaitorarama nekublackmaila vanhu vanenge vakudira character yekuti uri sober minded uri munhu straight forward hausati wamboba so zvikazobuda manje wasimuka unodonha ka1 because mafans anenge akufarira they feel cheated kuti saka it's been a lie, we were being inspired by nothing. So that was the reason why I was open about it in the first place. Why? Because atori ma struggles nezvimwe zvezvinhu zvatetikazoisa pamagoals list edu sekuti ndaimboba handichabe ndouya neupdate ndaimboputa crack handichapute crack ndakumwa brongo. It's called being open, not necessarily kuti tiri kubreak. Inini ndakaenda rehab because I've been to prison not more than once. Ende kupese pandaenda ujeri handisati ndambosungwa ndisanda kudhakwa, ndakatosungwa ndichidhakwa. Ndeipi rehab inodarika jeri? Hakuna. Saka it's about choices. Aunongwa kuona kuti zvizvi mari yakutenderera kapa sava munane mari afana zvizvo ulingenda ukamuona kana pa video sononyatsoona kuti mari tenderera apa waiziya. Ngwara But you want to claim a man over another woman's sweat and hard work. She wants to now benefit the proceedings of my sweat, blood and tears. Chungoiteka career muhiphop mungotanga ngotoera mahiphop kabone tona kuti mukutomaruwa zvakaipa anditi mukutokunda vamwe vataifunga kuti vanomaruwa mahiphop aya. But then muno muZimbabwe what I came to realize is hip hop music yeku America mostly anditi but we've got a sound rakaita sekuti zimdanso sungura nembira chichi ndo music ine mari muZimbabwe inoteererwa nemajority. Chero musalad anototeerera macheso. Pane nguva anomboti apa kumboda kachi kamacheso sound even vanhu vari kudiaspora vanoteerera zimdanso. Pane panombonda kafeelings kepadheni so panombazonzwa kuti anogenda monzwe zvepadheni wakaona kuti even kuSouth Africa vafana vese vaya vaimba hip hop just like youngstana aimba hip hop vakuimba piano because ndo music yemunyika mavo sound yavo vakatanga kurira pavakafoma original sound. Sa Maloti unokurudzira kuti sisi tonyatsodzokerai kuzimdanzo yedu chaichayo tonyatsokusimbisa zimdanzo yedu chaichayo. There is nothing wrong kuti umboimba hip hop here and there and whatever but I just think kuti kungoimba like mostly music ndo inoteererwa nemajority. Exactly. So unofana kutoita uchiimba futi exactly sound yedu chaichayo kuti munhu akainzwa kana yatsoti right. Exactly. Even nati anowandira kudanso yekwaJamaica but akatoona kuti ndoita sei ndofana nzara tofana kuti tichimba neshona ndichimba futi chidzoka futi kuchi zimdanso. Right. Maloti interview yedu isusu vanoda kuziva kuti Maloti akakurira kupa akabva kupa and say I think interview iripo painternet akamboita naZigo. Now tira kuti munzwe nyaya dziri kuitika mastreets. Mumastreets mune video riri kutenderera rekuparliament kuchiratidza kuti ma-MP havasi kufara neunhu hwamuri kuita kutaura zvinyadzi nekuita zvemadrugs. Saka ameno kuti muri kutiwo chii nenyaya iyi ende muri kufungawo kuita sei nenyaya iyi? Firstly, isusu inini I ventured into music last year and I can say ndane 1 year 6 months ndapinda industry and I always knew that we were going to be big, you know. So
the reason why ndakaenda kwa Ola, I was always open about my life. It's because vanhu, especially pa social media, kuna vanhu vakaita sana tatilisha sewe kuti vaitorarama nekublackmaila vanhu. But apapo makatibatira basa pape. Waiziya. Vaitorarama nekublackmaila vanhu. Through kuti vanhu vakawanda, especially ma-public figures, not all of them are open like me. Nekuti uri public figure. Unenge une zvinhu zvaunenge usingadi kuti vanhu vaite sei? Vaziye. But nenyaya ma-enemies nei vanhu vanogona kutonoudza even family member chaiyo mukanetsana inogona kutonoudzana wototanga ublackmail because paunenge wava panguva iyoyo vanhu vanenge vakudira courage yekuti uri sober minded, uri munhu ari straightforward, hausati wamboba. So zvikazobuda manje wasimuka unodonha ka1 because mafans anenge akufarira they feel cheated kuti saka it's been a lie, we were being inspired by nonsense. Munhu ndaifunga takadaiwo but iye akadaiwo. Exactly. But then you know what, people instead of being inspired kuti no, you can actually be open about your life and still be great. Vanhu vakawanda havakwanisi kudaro. So that was the reason why I was open about it in the first place. Why? Because atori ma struggles nezvimwe zvezvinhu zvatetika toisa pamagoals list edu sekuti ndaimboba handichabe ndouya neupdate, ndaimboputa crack handichapute crack, ndakumwa brongo. It's called being open, not necessarily kuti tiri kubrega but tiri kungotaura zvikuitika mulife yedu. And inini I was shocked by the response yevanhu in general, especially in the music industry. Vanhu vari kudhakwa Sparks big time kutotidarika. Inini ulenge ndena Indica tistopedza madrugs ese muZimbabwe no anditi but inye kuti people are used to fakeness to a point yekuti if you see someone who is being open about zvinhu zvaunodrowa oramba achifarirwa zvinoitisa vanhu hasha because ivo vanenge vari mucloset, they can't come out. Zvakafanana nemagay. Have you ever seen kuti men are more offended by gay people kudarika vakadzi? Why? Sinongosvotwa boys. Amen. No, iwewe unogona kusvotwa nditi but hauzosvike to a point yekutoshoropodza kana kuti unongozviitira life yako. Vanomaka vatoriwo magay but vari mucloset. So vanotanga kuita hasha kuti hey, nditori mucloset but this person came out as gay but hachiri kungoita se life exactly. Saka chinoitika ndechekuti vanhu vazhinji vanorova madrugs, even maartists, kasi vanorova vakawanda. Pandakanyatsoona kuti muZimbabwe mukuru wadrug, I had a show in Zambia last time but tatanga kutsvaga brongo takarishaya. But do you know kuti muZimbabwe muno chero ukaita shoku kana kumberengwa haufi wakashaya madrugs, aufashaya paunomatenga chero mustraight asingaziye iwewe unogona kunge usingaite zvemadrugs asi paanotengeswa unenge uchitoziya. Yes, there are so many promoters, vamwe vechikadzi vamwe vechikuru vatori nemari but mukasvika kunzvimbo iyoyo mobva matovati tiri kuda chakati, chero munhu asingamashandise anenge achitoziya pazvinowanika. Meaning kuti chi masina yakuruwa muno maikona zvekudini. Exactly, but it's just that isusu as malongende tisu vanhu vari open. Why? But Maloto onaka vanhu vanonge vachiti now mabig mane influence. Yes. And you know kuti one day mchasi ngofuma makaputika now ndo time yacho zvatainamatira zvakuita se zvakumanifesta now makupisa and kuona Maloto achiita chinhu obviously the moment zvangooneka kuti atona vanhu 10,000 5,000 wakutanga kutotedzera zvinhu izvozvo wakutozvinanga zviright. Saka nao vanhu kuchema kuti no neinfluence yamanhaya ndika nao vanhu vakaziva kuti mimi ndo zvamuri nyange zvizvo zvamuri nao mamwe maghetto youths akutedzera. Right. Chinoitika kuti pazotaurike nyaya yemadrugs, it's not necessarily kuti ndinobatidza kamera ndichida kutaura zvemadrugs, but because it's something that is part of our life. Okay.
more like kudya chikafu chinhu chinozongotaurika pakuti isusu zvinhu zvedu hazvina script anditi ndiye nditori nenyaya ndiri kutaura but madrugs anogona kutozotaurika but vanotora futi vanotora from a haters point of view they don't take the whole video vanotora pavari kuda ipapo kuipisa but ukazoenderera nevidhio unotonzwa video ichiti aiwa hatisi kudada nemadrugs but tiri kuti tikatomboputa chakati tikasiya tikatombodai tikasiya tobva tataura futi mastruggles atiri kusangana nawo if you follow me my real fans they know saka it's more like tiri kutaura zvinhu zviri kuitika mulife medu we share the good moments tazosiyana nemamwe masocialites kuti they only wanna show the good moments isusu we show the good, the bad and the ugly andikone papa I'm wearing a night dress because life yedu ina script matongobudikia I don't care kuti munhu anozi wazoenda kwaSparks wakapfeka night dress because we really don't care kuti vanhu vanoti handiti but ndiye ndichitoshare kuti you know what ndiri kushanda nditi we've always wanted to be you know kuti vanhu vakutiteerera takuwana mari but now we are working hard but drug iri riri kutivhiringa pakuti look at the time it's 3 a.m. You are awake 23 past 3 you are awake because wanga wakamirira inini but watombosvika pakuda kuti ndichaita sei ndichapedzera ndaenda nditi zvekuti kana ritori dhiri remari ndienda toluza chi mari but iwewe it's just that uri ghetto youth auzo unonzwisisa maghetto youth through where you come from but kune mamwe mapodcasts akaita sana Ola if you don't get there between 9 a.m. and 5 p.m. interview even chero ari yakutsvaga chero anga achida kutokupa mari chero ari yatori desperate kukuita interview dhiri rinenge ratodingatovharana ukasakwanisa kubata time idzodzo saka kana riri dhiri remari ndienda toluza chi mari but zvikukonzereswa nemadrugs because they are but uno regret it it's giving me insomnia it's giving me insomnia if I wasn't regretting ndaisataura nezvazvo but the fact yekuti kana zvandataura kuti kana tichitaura nyaya panozongotaurika zvemadrugs because it's part of our lives and it is something chaunenge wagara utori nacho mubrain zako chinhu ichi ndikufana uchisiya kana kuti chinhu ichi ndikufana uchidi ndikufana kuchida it's not something like muri proud nazvo kuti ndakutobakidza video kundiratidza nemadrugs I understand kwakwari kubva nako anditi saka inzwa Sparks pane nyaya yangu kana riri dhiri remari ndatoluza this thing is giving me insomnia at first hatina kukwanisa kuona kuti chiri kuti affecta because maybe by the time tatisina zvekuita but when you really need rest okay for example my YouTube recently started monetizing but ndine mari iri muYouTube yandisiri kukwanisa kutora because I can't wake up at 9 a.m. I can't wake up at 10 a.m. I can't wake up at 11. I wake up at 5 p.m. Yes, because this thing is giving me insomnia. Sa unozorara skati. Sometimes you don't even sleep maskati zvekudaro kana kuti unorara but unobwararisa orara 8 hours ziya dzaunofana urara but ukurara maskati so by the time you wake up everything is closed. 5 phone ine missed calls emapromoters anga achida kukupa imari. Phone ine missed calls. I'm a brand ambassador to Shara Hair. I'm the brand ambassador for Glow Up Beauty. But they are working hours. Vuma na 7 kusvika na 5 iyo panongochimuka. But inini ndiri kumuka na 5:15. Which means kuti operate manheru. And this lady who employed me at Glow Up Beauty is just lucky kuti anondifarira. Okay. Pamwe ndozodefend bona Mwari because I'm not a bad person zvekudaro. But kuri kunzi munhu iyeye hatondifarire zvekudaro dai akandidzinga basa kare. Wesmopa kuti ndini ndakatsvaga basa iri.
but munhu ari patient neni nekuti anounderstand kuti aiwache uyu anorova inyechi yemadrugs anditi, but kuri kunzi inini futi I didn't share aingoyerekana atongondidzinga achitifunga kuti ndine nungu. So it's a bad thing, but it's also a good thing kungogara wabuda pache. Saka inini hapana pandoramba nchitaura nezvechinhu chisingandishungurudzi. And it's also raising awareness. And it's because a lot of people are taking they are taking drugs and even worse. But how do you get help when you are in the closet? Right, but pakanzi pada kuti uende kurehab unobvumera. Okay. Zvinhu ndakuzvitaura because pane issue iri kutrenda and I have to be open kufanza mwandiri. But reason why this thing isiri kupera, do you remember panye rehab? Do you remember when Saint Flo went to rehab? Kuti chichakaitika. Yeah. He got signed by Nash Holdings and asainwa neNash Holdings. Vaiswera naye kubva makuseni kusvika manheru. Asi kuti azonzi aenda kurehab, DJ Ola vanga vaenda kunointerview. Mind you, asiri akauya na Ola ndiye akaita sei? Ndobva nyika yazviona kuti pari kuraswa nyaya apa. Munhu akadhakwa uyu. Anditi kasi mukutaurira kuti vanhu vaiswera navo ivo hana mutarisi nanani vaisazviona kuti munhu ari kudhakwa uyu. Obviously vaizviona. Asi vakamulonja achitodhakwa kudaro zvikatozoita kunge zvavhiringa because rehab yakazoendwa zvekumhanya pakuti dai yakaplanwa maybe dai akasiya recorder aita music videos oenda kurehab maybe even privately pasina kana ari kuziya music yongoramba ichingodropwa pakuti ana Saint Flo havasi vanhu vanoenda live kana kuti vanongowanika pese pese zvekuti vanhu vaigona kusatozviona kuti mukomana osara achitongoreleasa 2 months idzodzo pane kuti 2 months vanhu vari kurova mangoma paZimbabwe ukanyarara 2 months unodzoka wapera. So nyaya iripo ipanapa inyaya yekudhirowa ndokuri kuita kuti situation isaite isasolveke because we are avoiding it. Okay. Exactly. So ndo zvandiri kubvunza kuti saka mukutaurira kuti vanhu vaya nekurongeka kwavari neustraight hwavari neusoba hwavari vakatoona kuti munhu uyu rega timusaine mamusaina motodedza Ola kuti auye kuinterview. Remember kana munhu achitodhakwa zvinoreva kuti musi waanotodedza Ola akagadzirira. And he was in the comfort of his home. Anga akarelaxa kureva kuti pamwe atoti nhasi handisi kurova madrugs because ndiri kuitwa interview. Asi akatorasa nyaya kokuzoti atotora madrugs anenge achitorasa zviri wese. Saka uri kunitaurira kuti vanhu vaya vaisazviona here kuti mukomana ari kudhakwa? Waizviona akuzviona waizviona ndoso wakatozodecide kuenda naye kurehab. But kurehab kwakaenderwei? Kwakaenderwa kuti vanhu vacomplain, not because iye azvipira kuti ada kuenda kurehab kwekusimudzwa kudai. Inini ndakaenda kurehab because I've been to prison not more than once. Ende kupese pandaenda ujeri handisati ndambosungwa ndisanda kudhakwa, ndakatosungwa ndichidhakwa. Ndeipi rehab inodarika jeri? Hakuna. Saka it's about choices. Chero ukandibata ukandiendesa kurehab unongodzoka uchisvika zvingoita sei? Kozi ndo zvandiri kuda. Wati but maloti now nyaya yakuti ichinge yakupindirwa nevari kutonga nyika. Saka muchaita sei? I know kuti zvinhu zviri mulife menyu andika yekuti hamusi zvinhu zvamunoplana muona kuti maybe mutori muraundi pamwe pacho muda kutowandisa pamwe kana pangobudawo chimwe chinhu chichicrossover nepamwe pasingacho chaonekwa. Saka muchaita sei? Muchameka sure here kuti hapana any drug ichaoneka kana kuti muchangoti isusu tichangoramba tichiita zvatiri kuita hatina basa nazvo zvekuti zvataurwa kupi kana zvataurwa nani? Okay, apa paSparks vanhu problem ndeyekuti vanhu vari kutaura kuti vanomwa burongo here kana kuti problem ndeyekuti vanhu vanomwa burongo? Is it okay if I do it in public, in private? Still that doesn't make it okay
you know. So I think this is the right time because isusu tava open ende kune maartist anotorova zviri wese, but because isusu tava open we can collaborate with those people. Wotraya kunzwisisa kuti chii chikukonzeresa, chii chikutadzisa chakati, chii chikutadzisa kuti murege, it's something that can never, because people are talking about drugs but havamaziye madrugs acho, havaziye zvaanoaffecta, ende vari kuendesa vanhu kurehab, vari kuvaendesa kunakisa image yavo, havasi kuendesa munhu kurehab with the artist's best interest at heart. You are looking out for your label. Tenga chitika munhu ana drugs pamwe maybe zvikumunakidza asudosiya sapa kuda kuti adecide nomwana ari padhuze. Ndo zvandiri kutaura as an addict kuti chero mukandisimudza mukandisunga mukandiendesa rehab 4 years, I've been to prison, hakuna rehab inodarika prison, but first thing nchibuda kutonokwereta. Saka that's why we are trying to stop in our own way. All right. But vamwe vanhu vanotadza kusiya madrugs aya ninyi yekuti unogona usazviona kuti hauna chi. Inini I used to think kuti I'm not an addict, but pandakatanga kushanda like kumashure kwese uku ndaishanda but ndaishanda freestyle, meaning kuti I was the boss. I didn't answer to anyone, so unokwanisa upeka mafuta ako pakati peusiku. But now because tiri musicians atizvibuki, unobhukwa nemunhu obva padown yake oti kwauri kuya uzoimba kuchikoro unofanira kuimba panapa na 2 p.m. Indakasaina contract ndikanonoka ndosungiswa, but ndatotadza. Ndine mari iri muYouTube but nanhasi handina bank account. Ndopa pandakazotanga kuadmita. Okay, kuti ni mawana. And that's when I started speaking about it. All right. But since what kuti it's a choice kusiya madrugs, but wewe are you willing kuti pakati manu kwasa kubatsira ono zvinobatsira zvacho? Apa tombode muna nondibatsira because the life is mine. And inini I'm just glad kuti first step ndakasvika pakuadmita. Okay. Utaiwa. Inini I'm an addict. All right. So wakufighta chinjo kusiya. Ndotoshaiswa mari nekanwaka. Kasi vamwe vanhu vanogona kutofunga kuti havasi maaddict through kushaya zvekuita. Okay. Hauna timetable. Hauna paunoti ukanonoka. Hauna munhu arikukutsvaga, hakuna munhu arikukuda paground saka unongosvingona nge ndaibata. All right, I think panyaya dzemadrugs apa nanyaya dzeparliament inini understanding yandaita panapa ndeyekuti kana paine vanhu vanogona kuuya then uyatsonzwisisa zvinhu zvikuti zvikukutambudzai sei, muda kuzvifaitawo sei, muda kuita sei, kwete ngokasika kujaja like zvitoa nevanhu ngavasungwe. All right, for example, do you know kuti Bazooka akasvika panapa chero kuma 1 p.m. akangogara panobva akotsira? Bazooka? Yes. Ndasingaziva. Akangogara pasi anobva atokotsira. Bazooka? It's not drugs zvake idoro handiti, but chinhu kana wakutoita overdose yato addiction handiti, because remember addiction has my drugs chete. You can be addicted to gambling, you can be addicted to gambling, to alcohol handiti. But chiri kuita kuti azouye arari, like there was this other time ratikaenda kurally yemusangano kunoperforma, so hakuna timetable yekuti maartist achaimba ngwai, munongoimba between speeches. Okay. Anokotsira. But handikunyebera hakuna munhu anoda kukotsira. Kunhu keke kune maministers, kune mahonorable waya. Hapana paunoda kuzvimakisa panhu pakadaro, but it's out of your control. But chiri kuita kuti usazokontrole kudaroka inyaya yekuti uri kuzvinyebera kuti you are not an addict. But inini the reason why ndisingarari kana ndaenda kuevent, it's because ndaka accept kuti inini nemurume wangu tiri ma-addicts. Saka kana tanzi mangwana tiri kuenda kwakati, we try by all means kuti tiende tirichi. All right. Handiti zvasiyana nemunhu ari kudrowa. Angafunga kuti anohwina. Munotoenda nhasi muchiti shundo yemangwana, but munhu angasingabelieve kuti muaddict anogona kutorara achikuti handozoenda mangwana. Inini Sparks ndikatanga upenga hamundiendese kumaprofita, munotondiendesa kuhospital because moziva kuti madrugs. Kozoita vamwe vanhu vanongotanga upenga
motoendesa munhu kumaprofita otonzi ana matirwo aright akangodzoka futi kumba ototanga upenga pakuti hamusi kuziva kuti madrugs nekuti me musingazive kuti munhu anorova chi madrugs. Saka inini kutotuka kwatiri chiitwa uku kwakanaka because kunotowedzera fuel yekuti chinichi because it's messing with our career, it's messing with our life. So we are trying by all means, but like I said, vanhu vanotora part yavanidi yavanoda. Okay. So inini yangu I would want to meet honorable vaitaura chi exactly because matauriro avaiita anoratidza kuti vanhu vai I don't think vari pasocial media zvekudaro. Vanoratidza kuti maybe nyaya vakatoadresswawo nemumwe munhu and it's mostly the haters. You know, saka havazotaure sezvazviri, vanobva vataura sekuti ini ndauya ndikati mukona brongo iri dauti urimwe tikuita kunge tikudzidzisa vanhu kurova chi exactly. So inini I think if it's possible I want to have a meeting with him and to also have a meeting with the Minister of Arts. I don't know kuti ndiani Minister of Arts because I think vakaona vaiti vasaite zvekunzwa. That's how we get a solution. Okay. So we first need to investigate it. Why are you taking drugs? Kuna vamwe vanhu vanotorawa madrugs nekuti havana zvekuita vakafanana neni kushaya zvekuita kuyako kutoita vamwe vanhu wasitori neaddiction warumboitira kushaya zvekudi vekuti hatotenge nemari yake aunotongorowo madrugs amawana aripo muni anogona kutozopedzisira ava neaddiction kasi akawana zvekuita anogona kutodi anogona kusiyana nazvo exactly. Saka panoda before kuziva kuti chii chikukonzeresa then after because hazvibatsire kutakura munhu womuendesa kurehab. Wamuendesa kurehab anodzoka achishaya futi zvekuita. Right, but maloti onaka pane nyaya dzema-norms and values and mimi pane mavideos amune muchiita muchitaura zvinyadzi ipapapo afa munopaonosei kana hama hadzikomboleni here vamwe vanhu vari padhuze munozvonosei? Inini I can say ndotaura zvinyadzi inini ndinoti mata hazvisi nyadzi rini maloti? Yeah, but that's the only word, you know. But saka yautaura zvinyadzi ndotaura chinyadzi. But it's just that ndiri munhu ari popular. But uchazomborimira here kuti taura wedhiri kana kuti wedhiri harifira kabva pamuromo pako? Isu takukunze hasha maloti kwako wega unobva watoziva zvawatotukwa unobva watoziva unobva wanopinda pako since takuti kumaloti kwako ndokoriconverta then you don't have to say it out loud kuti mata mongotongori replace kuti kumaloti and I think so because izvozvizvi plus mazuva ona haricharwadzika kutungwa dare toda rimwe wedi Saka what I'm just trying to say is the influence iyoyo yekuti muri kuonekwa nenyika yakawanda muzvizvosvika pakuti attention zvotaurika that's the inonzi that's the handiziye word man ndo the same way futi inoto inspire vanhu zvinhu zvakanaka you know so a lot of people are gonna learn from our journey about drugs. Indoganjudza vanhu kuti inini panosangana mwana ngwachiti zvikuitwa namaloti zvidangerous. Ndoganjudza vanhu kuti amuona zvikuitwa namaloti nahulingeni izvi hatisatambozviona. Saka kuti timhanye kutaura kuti zvidangerous kana zvidangerous ngatimumire mbijana timbotanga muona kuti zvinovasvitsa kuti makazviona but hamusati mambozviona zvichiitwa pachena. Maybe bozi zvakaitwa pachena bozi anozati judgment inopiwa zvinhu zvaitika pachena neisina kuitika pachena zvakasiyana. Saka isusu tisatambozvionawo taingozviona zvichiitwa loud hatisatambozviona tichitoonohora. Alright, tichienda pane imwe nyaya maloti takaona colorful akadzoka kufamily chii chikuitika aregererwa yandika but hatikwanise kutaura zvekuti kuregerera because zvakafanana nevanhu vakawanda that claim to hate me wangu vari mulife mangu vanenge vachirwira kuva padhuze neni. Okay.
but vanhu vane kastaira kekuti unoziva here kuti kunetsana kuri healthy. Hatina kukura tese Sparks. Saka kuti tizonzwanani tofanira kunetsana ka 500 ndokuti tizonzwanani because hatina kukura tese hatisi munhu wani. Asi kuti tizonzwanani futi kechitu tambonetsana ndo zvakakosha. But it's just that vanhu vanoti vakanetsana vanobva vada kudestroyana. Alright. They don't want to reconcile. Vari kunetserana kuti varemerane vaite competition. Isusu manje tiri kunetserana kuti tive better, kuti tinzwanani. Because kana vanhu vanonzi vakakura vese kana nesister yangu chaiyo tikati hatinetsane techinyepa, hatichanetsani nekuti taakunzwanana, takanetsana tikaneta tikasvika pakutsvaga solution inoita kuti tisanetsane. But ndikati taisanetsana ndiri kunyeba. Saka ukatoona vanhu vasinganetsani vanenge vachidraw. Vari kunyepedzera, vari kufeka. But inini when I love someone I love hard. The reason why I love Colorful, patime yo aive nini, she was loyal to me. And inini I respect that. I respect loyalty over blood, loyalty over everything. Loyalty is very important. Skandosaka paakanditi mukoma wangu ndokumbira kuregerera, I want to come back home. Ndakamudzora. And imwe nyaya, it's because hana nungu. She works hard. Kuhura kwaita kwekwe aitira mari. You know? And time yandakasangana naye, it was also a very difficult time in my life. Ndasana ndambofamba netsoka Sparks, I didn't have a car that time. Nandabatisa moti yangu ndasungwa. Colorful ndiye munhu akatenga nditi sisi hatizotadzotengesa mafuta because hatina shop. Hazotadzotengesa mafuta because hatina mota. Ngatikwire kombi mukoma wangu ndokuperekedzai. I had a lot of people around me, but handina munhu akambondipa simba iroro. Ndokuzomudzidzisa kwandikaita kutengesa mafuta. And after atanga kundituka neine handiti, she never stopped business. Chero achindituka anototi commercial break otaura zvemaproducts ake ocontinue. Of which ndo zvinhu zvakakosha muupenyu. Kureva kuti purpose yakawira mulife mangu akauya kuzodzidza. Inini I was just proud kuti at least she learned something, akasiya chihure. Kana tikamuona achita zvevarume anenge achiita because she wants to, not because ari kushaya mari. Of which inini ndo zvakandikoshera. Ende kana ndinaye handidi kunyebera. Asi munhu wekuti anoita chirukazi kana tiri tese tiri tese. Kana musungunzwana nohamusi. But tina DJ Ino DJ Ino acharegererwa rini because DJ Ino imwe combination yatainoonawo yanga yakatoipo mangoma zvokuti izvi tachitaisira titoona kunzwawo zvimwe zvimangoma aisi combination yakaipa handiti. But inini nesister yangu we are so big on supporting each other zvekuti tikahaipa munhu Sparks unogona kutofunga kuti ane kwaabva achitopisa ipo pasina iripo. We birth superstars. DJ Ino is talented but he didn't know. DJ Ino is talented but aisazikana. So inenge yakutonge combination yakaipa, but it's because of the hype yatechisa pazvina handiti. Then mukuva tese kwataiita kuti tiri kushanda tese, DJ Ino akarekodha masong angu 3 chete. Inini I've got 25 songs. Akarekodha 3. And pa 25 iwayo 15 ndakamarekodha ndatosangana naIno. But aigona kutoti perekedza kuenda kana kunorekodha Glenview 1 kwaRasnika. Saka aisi nyaya yekuti anzi combination yanga yakaipa, you know, but handikwanisa kumuregerera because akasiyana. Hatikwanisa kufananidza Colorful na DJ Ino. Anokutana moyo kuregerera. Ndo zvandiri kuti like anti wabvunza kuti Colorful wabvunza kuti ko DJ Ino kuti kana wakakwanisa kutora back Colorful wewe usingakwanisa kudi. Ndo zvandiri kutaura kuti Colorful kanitsana naye asi munhu wekuti angatozokurwise zvekuti ada kutokuhama
Okay. I have a friend who lost her life tarohwana nadj in so chero zvikanzi zvaita sei chero zvikanzi izvozvo zvichanditarisa kuenda kudenga I will heal in hell. Unoti pakatofa munhu? Yes. Abigail Chitsvatsva. Chichaitika? Vakatirova. Takarohwa sparks kunge chafa kumbari kwekwe nana Olembe nana Inu vanhu avaibva kumabhoza vakanotorwa murufaro kwaitwa mabhoza etaigara muMatagarika opposite maigara naInu vatirova kudaro vabva vapisa furniture yedu nyowani. Saka polisi kuti chiti ipo pakafa munhu? That day patikarohwa pacho inini ndakazotizira kupolisi and mapurisa aya anga kuda kutondisunga pakuti vangovarova akaunda yekuti marunga kuita munhu rafu mobva matanga imimi kunodi unoripota and we lost so much ipapo pamwe dai kozi vakadraina motikari yedu gearbox oil vakapisa furniture yedu anditi pamwe dai yange iri nyaya yekuti ndakumusungisa tikaenda kukoti ndichadhindwa kunzi iwo saka taona kuti makauraya moto yemunhu chimubhadhara restitution 6,000 atenge moto yake but it's not the case pakafa munhu saka even ndikamusungisa pamwe zvinotondiwedzera bitterness pakuti after ndamusungisa asungwa zveshuwa I will even start to feel worse because after fighting that will never bring back my friend from the grave. I think ndazoyadzonzwa imwe engwe inogona kuti ndeshiya zati nei ino asingasvike paanozoregererwa ndeshiya zati nei I think inini nemhuri yeZimbabwe taanzadi panyaya iyoyi I think apa pa clear and the life inorarama naIno even after vatichadzira inosiririsa to a point of understanding kuti ndo kama yake life yaanotorarama yeye ndo itori kama yacho vave chero vasiri mutoilet vari kugomera kana Ino veve so we can be fighting to fuck over people life is already fucking them agara vari kutomama that's why asingabudirire because I was always stressed mumwe wangu uyu ngende wakatanga urekodha naIno kudhara iwo watocheka kusimuka why asingasimuke isilent killer chaiye day one rake arichaende ikoko but after wasiyabmaitsitsi yemunhu obvanzisati ayo munhu chipo chiripo anoshanda but ane brains akadi so haufi wakakomborerwa pakuti mari yaya futi inotobva kuna Mwari haufi wakaita mari kana asina kutenderwa. Alright. Saka handikwanisi kumuregerera. Alright. I think ndainzwisisa. Malo ndofunga madezi amainetsana na Ketina madezi apfuura pakasanga kufamba nyaya dzekunzi ukutsvagwa kuSouth Africa neindapo chimwe yazondipindura panapa ndisati zvemakuwa zvekunzwa nemakuwa. Uri kutsvagwa ere zvishuwa neindapo kati my-haters ndo zvaanoda kuti zvinge zvichiitika but asizvo. Iwe uri kutsvagwa ere? Okay. Let me give you an example yekuti nyaya yangu naJava and pane pandikaregedza court then a warrant of arrested was issued but I was still going for shows I was still going for whatever can we say kana une warrant of arrest uri kutsvagwa no let's say alright ndikanzi ndiri kutsvagwa zveshuwa vanhu Interpol yacho vanomboiziva kuti chii. Do you know kuti Interpol yakangofanana neMatrix? Alright. I see something organization yakaita kana sekuti SADC yekuti mapresident aya nenguva yemuSADC yanotomboita meeting. It's a private company with very skilled mercenary machii masniper vekuti kana kukanzi kwaita munhu akaita saOsama bin Laden auraya vanhu 35,000 ndo panosimuka Interpol panobuda mamiliyoni kuti Interpol inzi asimuka. Interpol chero ukauraya munhu haikutsvage so kunyeba because inotadza kuuya nei. In 2023 I was in SA in August in June
In June I have a tour in SA. Saka I think nyaya iyi guys hatichade kuinzwa futi inyaya yapera iyi, but ona kamaloti pane mapictures mamwe ainzi maitara panemwe video so amadambo sinza kubuda akumana tamirira akumana. I never said mapictures ari kubuda. Kana kuti mapictures hariko ndaifunga maybe ane musi wanogona kuzobudawo ka. Mapictures ndiri kutaura kuti chinhu chakaitika ndiripo ende zvakaitika neex boyfriend yangu. Inini the reason why ndakataura nezvazvo ndakangoboekana kuti she tried to be my friend after that. Ndozvakangondibowa. But iwo uchitaura zvaunambofunga kuti zvinogona kuzokonzesa marriage yavo kuti iparare. But yangu relationship yakatoparara one. Pamwe watumwa naMwari because zvisvika hapana rafa apa. But zvenguva iyoyo asi kutaura zvaizvezvo wakatosvotwa zvenguva iyoyo. But saka iwo wai wakuda kutraya futi kuda kutamba neni iwo wakandisurira. Okay, ndabata point yacho. Ndozvakangondibowa chete. Alright. Kwete kuti ndakavavenga ayewa. Isusu tizori vanhu vane freedom of speech. Pakuti kana tinozongotaura zvatoda. Handi kuna anonzi ma-inner thoughts. The difference between movement nevamwe vanhu vanotaurira mumwoyo, isusu totaura out. Saka after video yale watara zvawakataura hapana kana lawsuit, hapana kana munhu akakubvunza, hapana kana lawsuit inoitwa kana uchinyepa. She is the master of suing people because you know that you are gonna win. Like I said, hapana need yekuti ndisungise inu because the outcome andifenda kawina pakuti shamwari yangu haidzoke. Saka she can't fight a losing battle yekuti ukunyatsoziva kuti outcome. Saka zvinhu zvechokwadi zvitongorina nokuti ngoavoid kutongonyarara because zvaitozondipa simba rekuti ayewa rega tichimatsvage mapicture aya because kwaisazoshaya anenge anawo. Alright. That's why pasina kuitika zvekuti lawsuit kana chii because it's true. Hapana defamation yakaitika because tutaura zvinhu zvechi zvakaitika zvechokwadi. Chokwadi achiputse ukama ndozvashona. Alright, ndababata. Alright, pane nyaya maitanga makushora muchiti ku-UK maybe mutogona kutangira pekuti zvoni muchiri kuenda ku-UK here. Alright, makazogadzira zvinhu zvainetsa zvese. Hapana chakambonetsa. Alright, kuti takaona Ketina achiti ndozvivharisa ndozvita sese vane simba racho ikada raKetina nomwe achingotaura. Pane zvakavhariswa ikati hapana kungosasa kwawo. Anoita simba rei when she's a refugee in another country. Munhu akatopotera ndo nhamo kaiyoiya. Ndo inonzi nhamo inesu iya. Alright, saka hapana zvakakwanisa kuti anenge achingolauda. Ana Ketina unoziva kuti vakangofana nezvaita Kalafu. Vanorwira kutamba neni. Okay. When I first came out, you know what? Masocialites ajaira kastaira kake even iwo madam boss ndosika wakafunga onge vachakwanisa kuwirirana neni. Okay. Masocialites ane kastaira kake kuti ukutozviitira zvinhu zvako iwewe anditi obva wapinda muindustry. Remember inini mapindira ndakapinda by mistake. So vanhu vangojaira kuti when you are a socialite unolinko nemamwe machi socialites motamba nemamwe masocialites kuda support yemasocialites anditi inini manje handidi kasupport iyoyo ndoda support yemafans. Public figure rikaita video rangu handiritenda harisidhiri because chero ndikaita show vanhu vekuti vanopinda mahara ndikafarira song yako Sparks iwewe handachandokupa because iwe ukatorekodha unogona kutoti ndikandisendere sisimalo song vateerere wotonitumira paWhatsApp. Ndikaita video ukaita show ndongosvika ndopinda mahara. Saka inini I'm not working kuti nditambe nemachi iwo ndo zvavanga vajaira kuti munhu wese anouya pasocial media anoda kutamba nemasocialites and ana Ketina nana Tetelicious. The reason why vanhu vachitamba navo it's not necessarily kuti vanovafarira but vanenge vachitya masecrets aya andanichataura aya. Saka unogona kutonyepedzera
Alright. kufarira munhu but pandatalishasi pepa makabata basa hombe pepe angafamba nguva yakareba sina saka vanhu vanogona kunyepera kufarirana keti vaya vachitotyawo kudi kublackmail. Saka isusu manje tiri vanhu vekuti hatina, you cannot shame the shameless. No one can damage my reputation. I did the damage myself. Saka handitambe nemunhu wandisingade kutamba naye ndichiti ndida kuzonyengerera kana ndida kuzowana chakati, because chero kuimba kwacho hatisi kuimbira masocialites like I said. Muimbira mafans. Iya inonzi support. Yekusupportana kuti ndavhura business Sparks wotenga ndingotengerwa nevanhu vandoziya, inonzi support. Akusi kuwana mari zviri genuine. Kuwana mari zvinhu zviri genuine kuti munhu ane 2 mafollowers ona song yako ifarira enda YouTube uterera without even speaking to you kana kuti kutoita ka challenge kana chii. You see, ndio vanhu vekuti ukaita show vanobhadhara voterera mangomo enda kumba. But chikuitika ndechekuti masocialites mazhinji anoshandira kuda kunzi ari kuita zvinhu. Vanoda kungoonekwa vanhu vane mari nevanhu vane influence. Inini handidi, ndoda kutoita zvinhu zveshuwa. Saka I'm not on social media kuti nditambe nechi. Saka keti ndo zvakangoita chose zvakambowa. Alright. Kuti ndakaramba kutamba naye ndo pane hondo yese. Have you ever seen kuti she's even starting to speak like me, and at the moment yaunonetsana neni wonditi ndiri uri urere chinerera automatically utori fan removement but wakangopanduka. Namukunzwa chizudza winze zvichiti havana chava kuti ndisa nestatement rangu. Make it make sense. Ombofoka ndinzwa ndichitaura statement remuvengi wangu. Alright, kopa mama kunetsana paipai pane nyaya dzongwa kuti nyaya dzeNSAID chiti haona nongoita seko kuUK chichitongwa kushora vanhu kuti NSAID but ndo mafanza kaya maloti. Chinoitika ndechekuti vanhu vanohakira. Handiti, first of all, I was raised in a foreign country. I grew up in South Africa. Okay. And my dad stays in the UK with my stepmom, and my stepmom is also an NSAID. Okay. But vanhu zvandataura kuti chokwadi chinovatrigger. Do you know kuti kune masituations akawanda chaiwo ekuti unonzwa hama dzichiti ningiuya kubva pakendo UK hataure nesu, haadi kana kutitumira mari. Nekuti vanhu vari kuUK vacho havadi kubuda pachena kuti hatina. Saka vanogona kutonyepedzera unge mune zvamatadza kuti musatumirwe mari. Wototanga kutonzi aiwa hanzvadzi yako inenge iri kuUK. Sisi nditumireyo mari. Munobva tengotokudza kana kuti aiwa uterere chino nechino. Nekuti hasi kuda kutaura chokwadi kuti handinachi? Handina mari. Kune masituations akawanda ekuti vanhu vanotodzimirwa mafoni. Wateera kana kupiko koshi. Munhu anenge atoriwo stuck. But vanhu havabvume kutaura chokwadi. Saka zvinoreva kuti ndaituka baba wangu erinini. Because my stepmom is an NSAID. Zvinoreva kuti ndaituka mai vangu ere. But taingotaurawo chokwadi because vanhu futi vanohakira. You know, through kuti vanotrigwa nechokwadi chinovabhowa. So they start feeling insulted. Apa ini ndandisingataure iwewe, but ndangotaura chokwadi chinorwadza. Alright. Let's say right now I'm getting bookings. Life yangu iri kundifambira, I've got plans. Ndonzi paita opportunity yekuti ndinogare kuUK. Ndinoendera alright iwo Sparks. Mangwana tikakupa opportunity yekunoita NSAID kuUK unoda? Ndotosvika kuti ayandibve muZimbabwe. Chimakomeredza. Asi tikazoona wabva zvinoreva kuti unenge waita sei? Waomerwa. Saka inini ndingoriwo pakungotaurawo chokwadi because pakunetsana kwangu naKeti pakabva pakunzi ndatuka. Ndakamuti zvoni because akandita utsike muUK. Ndikati Keti, even chero ukanzi waita kuti ndisatsike muUK, harisi dhiri because ndiri kuuya kuzoimbira maZimbabweans. I'm not coming to the UK kuenda kuWireless Festival kwekuti ndichanomingla kana ndikuenda kumaawards ndichanomingla nemamwe maartists, ndichaita maopportunities ekutaura nemaproducer ikoko. Ndiri kuenda unoimbira muZimbabwe kuUK but yekuZimbabwe. And handisi kuenda unofadai, ndikuenda unoshanda. The contract mari yangu inini is 3.5. Half down vakatonditumira 1,650.
Alright. kureva kuti mari iri uko ishoma. Ndiri kutosvika muuk musi wefriday, show yoitwa saturday, sunday ndotodzoka, handisi kuenda kuholiday. Zvinotostresa kutoenda kuuk kosi kubasa. But nenyaya yekuti mazimbabweans atiudza nechokwadi, we get to a point yekunyeperana kuti kuenda kuuk it's an opportunity. Tofanira kungoonesana kuti ndosaka vana vemuzimbabwe vasina magoals pakuti vabereki vavo vanenge vachivadraw. They don't want to feel like failures. Saka vanotanga kutoita unge life yavo iri right. Vana vavo votoitawo marole model vabereki vakafailure. Nekuti that's the only life that they know. Zvokuti mumwe munhu dream yake ndeyekutoenda unoita nurse aid. Pamwe atori neopportunity yekuti akadzidza munhu akaita sei anogona kuti like anogona kutova great, but nekuti vabereki avabude pachena nevo vanhu vari kuuk kuti aewa isusu kunotawira nhamo tiri pama1 but kuno vanofila kuti wakaofendwa waapologize kuti hawa pana angofila kuti maybe basa rangu rashorwa kana kuti chii ausvita kuapologize. Alright, Sparks iwo ukandituka kuti ndiri mbavha izvezvi handirwadziwe nazvo, kana kuti ukati Maloti anokuta dombo handirwadziwe nazvo because ndakasiya. But ukati Maloti anomabhurongo ndorwadziwa because it's true. Ende chinhu kutonditambudza. Saka inini ndikatokunzwa uchiti Maloti ndinotobhowekana because it's something that I'm trying so much to kusiya but zviri kuramba. Same applies nevanhu vekuuk. Saka ndingabhowekana which means munhu achiri musituation yafanira kungoibuda. Ndochokwadi. Kasi ndo zvandiri kutaura zviya kuti vanhu vabude pachi. Inini I just thank God for my parents. Inini my mom used to work in the cruise ships. Okay. Then when pavaiuya vane tumari nene, she would buy us designer, my perfume nema handbags. And it got to a point yekuti ndakatoita diploma rebeauty because I wanted to go there. Mumongo akandudza chokwadi akati mwanangu inhamo. Asi handitodiwo. Ndosika ndakazosimuka at 45. Ndikatanga kuenda kuchikoro kuti ndiite mashort courses nenyaya yenhamo. Kunoshandwa mwanangu, unenge usina freedom. Wese mazuva ano tikurambidzwa kubuda mushipi nekuti mazimba ane system yekuti tikabuda shipi yambomira vanobva vatiza. Saka life yekuno haitonakidze, vakandibudira pachena. Kana ndichitaura nadad vangu inini, he's always talking about ndinoda kudzoka, ndoda kutenga plot, ndoda kudai, dai life yeikoko iri right ka, dai kusina munhu anoshandira kudzoka. But inyaya yekuti home is best. Maiziya. Saka inini pandaitaura pepe, ndaitaurawo kuti ayewa kaketi, ndaizvidefend. Kuti chero ndikasaenda kuuk, it's not like kune ma-opportunities. Handidi, kuZimbabwe kunoku, ndakanoimba kwaJapreza uko. Ku-HICC. Kunenge kune machances ekutospotwa nevanhu vakawanda wotowana rather than kuuk most vanhu vari ikoko majority havana mari, atoriwo manurse aid. Ndo pakabva but ndaitaura waitira kuzvidefenda. But ndichitaura futi chokwadi. Inini kana ndichitukana nemunhu Sparks handitukane nevanhu. Anaketi ndo vanotuka vanhu because vanenge vachitaura zvinhu zvekunyeba. Zvakafanira kundituka uchiti Maloti agone kuimba. Handife ndakasvotwa because it's a lie. Dhanze rinobhurwa panapa robhurwa. Ini ndichitaura mafacts. Dhanze munobhura zvenyu. Ndichitaura mafacts. Baba wangu vatori kuuk saka ndoziva kurwadza kwazvo. Saka ngatisanyeperana kuti soft life ayewa. Vane mari vashomo, vane makambani vakaita sana Olindi, but majority manurse aid. Exactly. Alright, I think apa panyaya dzemanurse aid apa ndayatsopabatisa but kunonga vanonga vachitaura kuti zvoni zvamune muchiita zvekutuka vanhu zvekuita sezvinouraya career, imi muri muchiti chiwo nazvo. Ndopaipepa ndachitaura kuti handituke handituke vanhu, but vanhu vanogona kuona ndinotaura chokwadi but they feel offended because ichokwadi chavasingade kunzwa. Tinovharana nemanyepo. Inini ndinoti rather hate me with the truth choita way forward than to comfort me with a lie. Okay. Handituke munhu ndechitaura chokwadi. Ende izvozvo zvekuti promota hakubhuke ibrand dzevarombo because ana chipazeva angatoswero tsamwa kuti ndichatobhuke Maloti nekuti akandituka. Unondiona kuCap Clash nangenge chibura dance. Ndakazviona. Did you see poster rangu rekwa Charlie Black?
did you see poster rangendere kwaCharlie Black? We actually went into his offices. Tikasvika tikagara tikadiscuss. He's also Len Tenya iri kusponsor album launch rangende because that one in marondera rinofamba zvakanaka. So vakanzi vachapiwa funding, vachapa chippers funding yekuti atiitire launch. Tatori muofisi tichitotaura business. Saka dai ndakamutuka handifunga kuti kune munhu angade kushanda nemunhu akaita sei akambomutuka, but ndaisamutuka ndaiadressa mafacts sekuti musape vana mota because mota dzamuri kuvapa dzakafa. And did you see that a change was made, which is something good. Ukatozobatikira futi masponsors ana honorable Kandishaya vana afi anana Tagwirei vakatoburitsa 25,000. You see idzungu but rinounza change. Saka hakusi last time kutuka. pakatonwa dzima ndaona prophet kuda kwaShijozo vakatoisa dzimba kumapetoyo. Exactly. Nekuti vanenge vakufila kuti 5,000 ainozonyanyowandisa. You know? But motor, the fact yekuti wataura story kuti motor BM. Vanhu vanenge vachitofunga kuti imota yekuti BM, vanhu havazivi kuti BM dziriko futi dzakaora. Haisi BM yese 100,000. Dzimwe dzinotoita 800. Seiyo yakapiwa mbida. Ndeya 2,000 yakaenzana naye. Saka ndaisanyeba ndaitaura chokwadi. But handiri kuona kuti pakatonzi that's why masponsors aisati arega tiwedzere mari. Because mota inoburitswa paya haisiriyo inozonopiwa munhu. Vanenge vakutoti aiwa munhu aset for life. Ane BM yake anogona kutoitengesa otenga imba. Vasingazivi kuti papiwa munhu mota yakadi yakaora. But pakatoitika change tikatoita move on, just like Ndunge Youth painza anetsana naTinashe Mutarisi. Imimi vanhu muri varombo pamata pevarombo, mune mindset yevarombo, mune brains dzekudzvinyirirana, mune brains dzekudzvinyirirwa. You are so used to abuse nekushandiswa to a point yekuti if you see someone that is fighting for change inokwanisa kutobatsira iwe unogona kutanga kutosvotwa because you are just slickers. Akati ana kunetsana naMutarisi akataura kuti ndiri kudawo mari yangu just because ndini ndati ndoda kuya pashow azviriwo kuti hauchafanira kundipa ndatsvaga basa ndipe mari just like kwaJapraise. Ini ndini ndakatsvaga basa ndikariwana andiri ndikapiwa mari. Did you see kuti Tinashe Mutarisi akatomupa mari yake? After amupa mari akatomudedza futi kufudhisi vakatoita advert. But varombo vanenge vakuti zvarimirana kumugano. Ayewa kuonesana tichitoenda mberi ndo vanhu ende uchaona kuti Tinashe Mutarisi yena Ndungi avafi wakanetsana futi. Saka pepe pane todzoka futi papoint yekuti kunetsana kuri health. You are fighting for the same thing but pane kakusanzwanana chete karipo, but mukada kutozoenda deep nekunetsana unotozoona kuti ayewa tikunetsana nenyaya yemari sikarega ndikupeka mari yako ini nani ndakaita show ikazara ndikaona mari iwo wakauya ukaimba kusawana mari mupanana mari zvopera utona inga we are fighting for the same things. Akusi kunetsana kwakanaka, kutaura chokwadi kwakanaka kunoita kuti paite masolutions. Mari yakatowinwa ukapclash kuya Chippers Promotions yatoburitsa 5,000. Kuda kwaShe Tagwirei Tagwirei vakatoburitsa 25,000 zvikatofamba. Prophet Jose vakatowedzerawo futi vakatoita mastand but vanhu havambotarise izvozvo chavanogona kuti maletani mwaBrongo kumata kwenyimi. Uyai kuno ndinokuratidzai kunotengwa maBrongo muvasunge door to door. Uyai ndinokuratidzai. Aiwa handizokwanisa hangu kutaura because handizivi kuti vacho vanoda here kuvasunga vanhu vacho, asi kana vachida kuvasunga zvishuwa vanondifonera. Kana uchikunyatsofaita madrugs because neniwo ndiye ndatosununguka kuti ndikamashaya ndichasiya because ndisisina kwekudi. But unoziva kuti vanoti pane kweteme ambosheka Brongo vanhu vakangosiya Brongo rakambotanga kuita $15 rikazopedzisira ratodi zvachose to a point yekuti chero vaya vanogadzira refeki vamwe vasatokwanisa kugadzira kozi mabhodhoro acho avainhunga saka muri kuona kuti pakaitika drought mvura inoshayika zvishuwa. ini hangu ndikuira neyo pakuti onaka madrugs muno munoshaza vanopinda nepapi
techida kuzobata ido ndozvandiri kutaura tumaplambi tudikidiki tinobva tadzoka pasituation yani pasituation yekunasha saint kuti vanhu vari kutaura zvemadrugs vari kungotaurira kuda kuonekwa. They are not really fighting for change. When people are ready to fight drugs, ndisewo pa number one, because I'm one of those people. That's why I'm always talking about this. Information. Because ende chinichi chikutondivhiringirawo nanhasasanda nebank account. Do you know kuti inini ndandisina birth? Mai vangu vakanitoresa birth nechitupa. Do you know ndasina birth? Ndasina passport. Ndasina inonzi driver's license. Andina driver's license. Ndandisina passport. Unoziva kuti ndakatoreswa birth passport nani? Naango Munomutapa. Big up one Ango Munomutapa. Oyo Ango Munomutapa. Ndivo vakanditoresa nenyaya yekusagona kumuka. Vakatora vakandimutsa vakaenda neni. Saka inini ndinoziva damage inoitwa nechini. That's why ndichitaura nezvazvo kozi zvikundishungurudza. Auswere uchitaura nezvinhu zvausina basa nazvo. Okay. Ndakunzwisisa. Ende kana right, andisina kutaura mazita vanhu vanosungiswa. Patodzoka panyaya yemadrugs. Do you know kuti there's a well-known drug supplier in Mbare? Akatombobuda ari paMarch akabata placard rakanzi say no to drugs. Yet he is one of the biggest suppliers of drugs in Harare. But he also got something, maybe I think a seat in the parliament, or akaitwa councillor or whatever, I don't remember. But at some point that person akatowana chigaro. Yeah, I think ndakaliona. Tobva tadzoka pakudrawa. Makuda kuisa maloti naulengende nekuti vane dzungu takufana ufira zvatisingazive kuzi dai takazvarwa kusina madrugs aya asingapindi dai tisina yasipo saka takufaita madrugs anganingobata mabhuya mani nevanhu vekusupply kuti munyika vanhu vese vasaite mbavha inyaya yekuti kuba kunosungisa asi dai kwaisasungisa dai munhu wese ari dai mbavha. Saka chinhu chinoita kuti vanhu vatengese madrugs, it's because madrugs asungise. For inini I'm a drug addict. I'm not a drug supplier. I'm an addict. I rely on supplier. What masina kasa supplier utombo maro. Ndomo wandira kupi. Point. Aipeyo. But drugs zikaona tikudzingira nawo akasiriwo. Wamuziya asi munhu ndikutaura. Ndamuziya. Wamuziva? Ndamuziya. Saka ndopepe pandodzoka pakuti kudrawa kwese kune kuchiitika uko. Panenge pachidrawa tunyoka so. Chova tadzoka pakuti last year I was in prison. Do you know kuti vanhu vanosungwa ma small time dealers? They do an operation. Osunga ma small time dealers anohodha 10 mabhodhoro ndiye anoendeswa ujeri. Anoburitsa anopa mapurisa 1000. Anopa majiti 1000 asungwe. Ndio saka pari kunzi patosungwe ini na ulengende. Just to prove that we are fighting drugs, but zviri zvekudrawa. Zvinenge kudrawa. Bozo vanofana kuzobatwa kwete mabhuya mani. Tikazobata mabhuya mani ndavazive. Mabhuya mani anosika. Inga ndiri kuti mumwe wacho akatoipiwa chigaro wani. Imomo muparamende imomo maitotaurwa izvameno. Akatopanana zvigaro ikokoko. Akatobata placard rakanzi sino vakomana. Regerai vakomana. Kana wada kudya imbwa. Dya uno. Exactly. Hey. Akanoshido kana pamba pako pakamera mbanje auicheki. Unofana kutodzura nerutu. Ndokuti itase isarambe ichimera. Saka ndopandati ndibate iwo kana mavachi. That's why I said I need to have a meeting with the tinotenda machakaire and honorable taurayo aitaura muparliament. Mumboonesana muri paground.
zvakakoshezvo white vazive kuti no hatisi kugula ndinenge ndakubvunza Maloti tichivhara ndika kuti nyaya iyi ichaanzwa newe kati yozoanzwa naulengende nyaya yamaivhale yavhale vhale pane ma-allegations ekunzi hamusi kuendesa chikafu ndakatora murume wemunhu ndakatora murume wemunhu nyaya I think ndikamboda kuteka kuinzwa anzani amakazo keti aiwa makaisa right na K-Queen akamboda kuitaura achiti Maloti akatora murume wemunhu alright K-Queen ava ndivaitaura vachitanzi ndiri kurwadziwa nekuti ndiri sister yaulengende pakuti vaiwirirana they are not related biologically but kuti isistreni yangu pakuwirirana kweda right ulengende akasiya mukadzi kumusha but do you know kuti inini pandakasangana naulengende aidanana naTNG vachiwonanirana kupi kwa K-Queen. Why didn't she have a problem with TNG dating ulengende yet aitova papekurara pakuti kwaigara ngende kumbari maflats anga ari ma1 room mumba ma1 ngwambi NSK right. Why asina kumbobvira ataura nezvaTNG kuti TNG uri kudanana nechi nemurume wemunhu asitoda pauri why it's from my haters inini when I met ulengende he was single anga atotiza munhu wawa kudhara through kusanzwana nochi kwavo ende nyaya yekuda kuzoti achengete mwana inyaya yekuti pandakatanga kudanana naulengende ndaisekwa including ana K-Queen ivavo vaitoseka because vaisaiza chi munhu kana iwewe wakatorerwa murume kana iwewe mwana asingachengetwe wakadii kungokomplaina ulengende achiri chigunduru aunongwa kuonongwa kuti zvizvi mari yakutenderera sava nane mari afana zvizvo ulengende ukamuona kana pavhidhiyo sononyatsoona kuti mari tenderera apa waiziya ngwara but you want to claim a man over another woman's sweat and hard work. She wants to now benefit the proceedings of my sweat, blood and tears. Something that she couldn't do. She didn't support this man. Pangari down. Aitobatsira kumurwisa. But still hapana reason Maloti nozotasa kuchengeta mwana. No. Nyaya isi pa mwana. Mwana nochengetwa. But akabva auya achiti ndakatorerwa futichi murume. Ende mwana uyu kana anga asingachengetwe. Why wakuzvitaura nhasi mwana ane 1 year 3 months. Why wakuzvitaura nhasi nekuti pane benzi? Because kunyeba. Benzi rane benzi. Exactly. Ende kubva musikana yeye ane nhumbu. Aingochengetwa namai nababa vaulengende. Preparation. Mama wangendo akatenda ku South Africa kunomutengera preparation. Baba vaulengende aisi shiri. Vatoronechi is one of the biggest prophets in Zimbabwe. Madzibaba Eddie Manise. Ndiye munhu akaprofita kuti pachava nemaini yaye kungeziya. Yeah, I think ndambona interview ya ulengende na way back. Ndiwo nyama. vaichengeta mwana wavo panga asati akuwana mari. But kana vachichengeta ndi vari kuchengeta on behalf of muzukuru wavo. Mwana wavo. Ulengende vatanga kubatawo mari. But baba vake avanombobvira varegedza kuchengeta futichi mwana. Ulengende anomboregedza paakatanga kuwanawo mari akatanga kuchengeta mwana. But chinenge changovapo ibitterness yekuti wakasaiza munhu ari mudown ukati ngazviende uchifunga kuti asimuke. The way I was fighting for ulengende asina mari is the way that I'm still fighting for him ane mari. Pamwe izvezvi handichatomusupport because he doesn't really need it zvekudaro izvezvi. But payainidwa I was the only person who was there. I am the neck of this movement. Ulengende
is the founder and the head of this movement. I'm the neck of this movement. But And then ndozvibhilivha unozana papodcast aumbara vanhu vanoda kuzozvifananidza neni vasina mindset yakafanana neni vasiri real like iwewe. just because I'm a woman that doesn't mean kuti unokwanisa kukompita neni nekutiwo watsvuka wableach wakutozviona samaloti. Support your men from the trenches. Get money. Ita business ideas. Iba wenda ujeri wobuda osiya. Tsvaga mari. Zvara pombi yemwana. Imba. Mangoma. Follow your dreams. That's ndopa unozokwanisa kuuya. Uchida uzvikombea nini. I'm here because of my hard work. I deserve even more. Ende iye wacho murume wake waanotaura kuti akatorerwa haasi chigunduru chaJehovha. Murume wake wakatorerwa anonzi Boga kwete Hulengende chigunduru chaJehovha. Murume wake ane matatu kumeso. Ana. Murume wake ane benzi. Paunonoti anopenga akatotarisa Hulengende anotona murume wake. Unoziva Sparks kune mamwe ma-ex right kune mamwe ma-ex ekuti anenge akakusiya kumadhaka obva atoenda kumunhu anenge achiona kunge ari beta ekuti izvezvo anogona kutonyara kuti ndakambodanana naSparks through zvaanenge ari haatokwanise kana kuclaima already kana kutongotaurawo kuti unenge unogona kutonzi uri kunyeba saka zveuya hadzisi nyaya vanhuwo vangori nebitterness yekuti havana kubhilivha munhu abva azoputika aizibaba ane ngoma uba ndati dhanzi riri kubhurwa iwo sikona kuti maenemies acho awanda maloti I think tombotana namudhara panapa wakanganwa kubvunza zvebusiness apa alright changu ndopakata pakuedita alright music business alright maloti music business yakamira sei mukuzvigona sei I can see kuti zvivini paYouTube views ari kufamba muri kuitawo mari here makamonetize here zvinhu zvakamira sei? YouTube yatakatanga kumonetize ndeyaHulengende. Okay. Then because inini the reason why I try so hard kuti Hulengende I knew kuti breakthrough yangu iri pari. So I was never in a competition yekuimba naye andisi dofo sevamwe vaive kuti vanongada kutosaiza mudzidzisi. You can't stay with the fucking stylist. Saka takati monetize Hayangende yakato monetize last year. Then he also has this other app, a DistroKid, collect royalties from all stores. Yaka monetize as well. Chino chatisinga monetize ma socials because mariwe ye Facebook, ye TikTok, ye Instagram and atiide because inozoita kuti tiraramire content. You are gonna lose the plot. Okay. That's why you see kuti vamwe vanhu vanotoita zvinhu zviri out of waiziya saka to monetize music. Saka izvezvi we are now working on music yangu. I released an EP but because I was pregnant and nakuita mavideo plus ndakamirira kuti YouTube yangu ikwane ma-hours yekumonetize because isusu tikuzoziya kazvatiri kuimbira ndosika ndakatononoka kuventure into the music business. You see because ndaisada kushandira mahara. Okay. But muri pamusic business maloti kana vachikubhukai vanokubhukai sefamily ka1 here vanokubhukai seimi vanokubhukai semunhu 1 here kana vanokubhukai sengoti semalungende movement? Alright, ndisandadaira ipapo saka inini now I think I'm fit and it saka I'm gonna start doing my videos because YouTube yangu yacho futi yakumonetize at least tikaburitsa mari yemavideo inodzoka. Okay. Saka I'm moving on to kunyaya yangu yemashows. Alright, kuti wangu wabvunza kuti kunzi wangu pamashows wangu wari kuti zvone kana ndichida kuronga show inini ndinokwanisa kutora maloti ega ndotopedza naye dhiri rangu kana kuti kana ndichinge ndatora maloti ndiri kufoswa kuzotora Hulengende kana tora Hulengende ndiri kuzofoswa futi kutora maloti pamwe maybe ndikuda Hulengende chete kuti apedze masports. No, atisi band. Okay. We are individual artists. Inini
I'm under management ya Ulengendi. Okay. Ndiye manager wedu like movement and it but ndiri independent artist akazvimirira skapa kubhuka pepa. For example, that day that I had a show kwa Japresa pepe andi makaona iyanga sipo angatoriwo neshow chi kumwe we are two income household. Okay. Asi munhu anokwanisa futi kuti bhuka tese but pane vamwe vanhu vekuti vakabhuka ngenda nditi vanobva vandibhuka futi because we are better together. Saka kana inini ndabhukwa munhu iyeye anobva atakuda kubhuka inini ngendobva totaiwa ndindoita futi mabookings ake but nekuti isusu futi tiri kunoimba pasame show tinogona kubva tangoimba tese then but hakuna munhu anotadza kubhukwa nekuti anzi hatisikuenda hatina kubhukwa tese. But afunga kuti maybe pane situation yekuti ndoona ngende 2000 ikudiwa ngeenda ndika but handizona futi 2000 ikudiwa na maingende. So which means ndi calculate 4000 and I get kuda 1. Chinoita futi kuti vanhu vazotibhuke tiri tese is because inini handidhure. Alright. Wanzwisisa. Saka promoter sometimes anotoona kuti ngendanodhura. Waiziya. Saka munhu anogona kutoona kuti ndikatobhuka vari vese I'm killing 2 birds with 1 stone. Nekuti unenge watopa ngende mari yakawanda kudhara saka uzorwadziwe neungoburitsa kasa you know because handidhure. Kwapana situation unoona ngubhuka mali ndingozoti chibaba chinopindira chinopindira chopedza kuti unogona kubhuka ngwara zvezvo kundobhuka iwewe andika but neitozoti no avana avakawo hapana rafa apo pana lava apo samwe futi ndichazongona baba ngende waita se wasvika chinhu changu chabva chaita se chatoputika anondiperekedza seaimbe bara takuona yako tatokuona baba ngende kuti kuimba kandi malotodza kuimba manaka zvamwari chaizvo ndo panoita masituations zvakafanana nekusambia right. Vanhu vekuzambia vaya vakafona vachibhuka ngende ndobva watadza kuwirirana panyaya dzemari wabva wada kuita zvekungwarisa zviya zvekuti alright saka tipewo nhamba dzamaloti chichichichi ngenda akati ndini manager wake ngatitaure ndobva vataura price yangu through kuti vanoziva kuti ndichaenda naye saka tikaenda kuzambia ndakati ndinofamba no13 vataenda tiri 3 plus inini vatasvika promota uya manje tasvika pashow ngende ndopaakatanga kuti nditi saka ndagadzira playlist chichachi because like ngende ndiye anoita zvese like I don't even know anything about the music ndobva ati uya achinditi ndagadzira playlist chichichi waiziya saka mufesi uya ndopatika pa DJ playlist chikanzi ko hapana fadza madzimai waiziya ndobva ngenda taiwa ndi makabhuka ofuchi vanhu vangu wationa chipinda saka akatozopira Ulengende mari pavhenyu kuti achingopedza uyu manje bachitanga kuoma musoro kuti patingo wakambosaiza wani uchifila unga handideserve saka ndakutoda mo akatozokupedzera ita se kozi tikadaro vanhu vanopedzera vangobhuka inini vachiziva kuti ngende anouya but aimbe but manje vanhu kana vamuona bonzi ina remember imwe live yakambeta sochiti isusu totofamba tese toenda tese saka ndanyatsoka kuenda kuti ndakabhuka ngenda pahandizoona chimbomusi chapinda pastage apo ndakatozoti ndatouraya keshi. Saka guys maiona kuti ati yedu yekuda kuchita apa yarambwa kana chingabhuka maloti ziva kuti performance chiona na maloti baba wane ngoma hobo wanongokamira zvavo vari pasaidi vachingosapota sekuti vanhu vanogara vaita se unotozosvotwa ndinouya nebacking vocalist wangu weshouting uya asingagone kuimba uya andingachingoti hoyo anoti tipei mic tipei tuma mic wofunga kuti pada ubhurwa dance ona vakabata mic zvavo vachingoti hoyo
Ini kana atakakupunzwa naZvigo chizi Sparks. Aiwa. Kubva kuprison. Vanhu vahombe vai Kubva vai. kuprison Sparks. Ausikuziya sisi wamaloti. Ndiuze adzi vanonzi Indica One Indica Rose. Become Indica. Pasta rangu Maloti Rose. Iye ndiye Rose. Her name is Indica Rose. So takabatanza zita redu. Love yacho. Munowirana chaizvo. Right. Maloti amene mashoko amungataure tisati mabva. Munofila kuti ano painterview pane zvimwe zvasaririra zvatingataura. Alright. Apa pandashida kuti undibvunza about business. I wanted to talk about business. Alright. Risiri remusic. Risiri remusic. Alright. Kubeko business kwakosha singaita. Ndikuona kuti mukuita zvinhu chaizvo. And koina pano ine ndikuona mumboito zvinani. Tongowirirana panapa kuti wanaona ndakuita zvimwe zvinhu kumeso kwangu ungagara kwashata zvako. Asi aone zvinokwanisa kuita iwewe nemafuta ako kuti kumeso kwangu kungo ndingoite ensamo, right? Iwo skin yako yagara yakanaka. Aiwa kazvimwewo zvongotsvuka-tsukawo. Aiwa mafuta edu atsvukisi. Kana zvimwewo zvongokuti munhu akandiona so anyazoti ungatozozvikanganisire skin yako. Peeling serum yedu it's mostly to repair damaged skin. Alright, Saka, speaking about a business, I partnered with Glow Up Beauty, uko kwandiri brand ambassador. So she ane ma offices manyuwani. So she gave me a space yekushandisa. Then I turned that space into a classroom. So I'm now doing my beauty master classes. Okay. I'm now training beauty, my short courses. Kutanga Muswa 23 March. $100 for 3 courses. You can choose between waxing, money and paid. Twice. And Saka, I'm training $100 for 3 courses, but there's a starting price, you know. Saka, waxing, money and paid, new technology, my facials, waxing, but I'm also looking like for I'm partnering with young women in business. Okay. You know Concord for young women in business. Yeah, Madam Afia. Yeah, I'm big up Afia. Yes, she's I proposed with Indite masterclass for 100 women for free. So they are gonna sponsor me with kits and some stuff that I need, so that we can do a free masterclass for 100 women, especially those who can't afford, that are passionate about beauty. We are going to find a way kuti tibatsire vanhu vari kunida chaivo. I think that way yamuchashandisa ichawa popular so that vanhu because tonowana kuti navanogona kuda. Saka vasikana uyai tidzidzisane kukiya. Masterclass tiri kumaita ende pane option ye-night school. Kukiya as in kutsvaga mari. The good thing ndeyekuti unobva necertificate rako. I also teach you business conduct. I also teach you kuti, let's say, kana uchida kutsvaga basa, kana uchida kuapply kana kunhu kwakaita sekupi, tobatsira nevaya vekuti maybe uda start a business rako, we can help you. Saka it's a good thing. You know, mukangowana kamari zvingori right kungogara wakadzidza, because opportunity, exactly like ipapa ndakawana space, but dai ndisina kuita beauty therapy, dai ndisina diploma rebeauty, ndaitoluza opportunity. Saka kungoita futi tumakosi twako kakaita se kwakanaka, because hapana munhu achazobhadharwa muZimbabwe nekuti anocomplaina singaiti. Aiwa, tanga something. Exactly, tanga something. So guys, adambozva kuti Malota chane idea yakadaiwo iri very powerful yekuti uyai ungobhadhara $100 wakutodzidziswa kutokiya wakutanga kutomaketa graft rako. So guys, hande titosupport Malota sanhamba Malota dzekuti vanhu vanokubata. I think vangu vachikubata sei. Alright. Number yangu it's 078 744 7106. Make sure. 078 744 7106. Then in number the Glow Up Beauty. It's
uyai asikana tidzidzisane Globe Beauty. I think Globe Beauty ufana momba sando cheche because inini ndinofarira vanhu vanosapota maghetto youths vanosapota vasiri ma-anti ghetto youths. Globe Beauty. Exactly. Big up. 071 467 2297. Ndakumbira kuti mudzokorodza. 0714 0714 67 22 97. Yes, ndo namba dzeGlow Up. Kana pane varoda it's best kufona dzeGlow Up. Kana pane vada kunzwisisa namba dzemabookings namba dzaUlengendi. Okay. Atina manager. Kwenda. Ndositana baba, it's okay. Alright. Unoziya zvaana manager izvi. Tida understand music business kuti asazobirwe. But aiwa is managing. Ndokuti mukuru weband ufana upedza dhiri ndiwe muridzi webasa iri. Oyo. Wangende. Baba vane ngoma hopo. Apa pandakupa dzaUlengendi. Ndo namba dzemabookings 078 0 078 068 2489. Ndo namba dzemabookings angu nemabookings futi aUlengendi. Guys, ndafunga namba ndadzidzokorodza idzi zvokuti munyatsodzibate nekudzinzwisisa. Sagara wenadzo, ugara watora namba kuita kuti kana uchinge uchida anything like pane namba dzatanga kutora pekutanga dzedze inamba dzekuti kana muchida kujoina malesson ari kuitwa kutanga musi wa 23 March. Ndo namba dzanofana kubata idzo dzinofunga ndo namba dzamukona dziri pascreen. Ndo namba dzekuti kana uchida kujoina kuti unge uchiatenda malessons ndizo namba dziri pascreen idzo. Then kana uchinge uchida kubhuka unoona nge une studio uda kubhuka show uda kuita sei unofana kubata baba Ngende namba dzawo ndo namba dziri pascreen idzo. Then pane dzimwe namba dzautaura Malota. Saka panyema yemacourses anditi inini I'm very passionate about teaching. Like I always said, I've got a legion of talents. Pano matarenda akazara but kutoshaya zvikwanisiro. So my sponsors and all sponsor for my kids ekuti tiwedzere masterclass for free. Maybe out of Harare, kune vaya vasina access, kunana kupi. They are also welcome. I'm looking for my sponsor and to provide drama kit so that at least every now and then we can do a masterclass for free, even out of Harare. Oh. Yeah. Zvinoengwa nemuroi. Unochivenga izvi guys. Unongori muroi. Zvakanaka so izvi. Amanaka maghetto youth. Choti every ghetto youth is an element of surprise. Anamuzati Maloti achabudikira aine jira kadaro. Ghetto youth vanoti judge vasingatiziva. Tough luck. Anyway guys, thank you very much Maloti. Tina Maloti parapa ngatimbonzwe baba vane ngoma hopo.